kuna ati hodhi pai kwakunangara musikana aitsvara pamba ipapo. Ndepandikati ndikondaya musikana kwabo wako ari pere pano zvikanzi hapana abo wangu pano ndini mukadziwo pana apa ndinengirikini murume wangu wamuri kurukudza nezvake. Ndikati murume wako kumunangara mwana wepirizika zvidoma zviri kuitika mukati umu kana zviri ndizvo zviri kuitika ka chokwadi ka ndekuye kunenzi kupasaura kodzero dzevanasikana kumunangara musikana. Ndikati watiwe vari pano ndaarume ako zvikanzi ndiri panumber 4 namba 4 zvikanzi ndiri mutsime wachi 4. Unoziva ndakadikitira ndemira pakadapo ndangoramba ndeti tungungu uramba ndongoti tuzuzuso ndokugaya kuti zvino iyeyu kana ari panumber 4 antiwanga wari nhengirini mwana wavo baba evavo kutora mwana muduku adodaro asitwa mukaya kuita mudzimai shuwa kutoti muderodza imi matekenya ndebvu makandinzvani. Ndikati saka apa muneziya soka ndangoramba ndongoshama so kuti zvino hameno kana zviri kuitika mukati mupirizi weka kupasaura kodzero dzevanasikana pakare paya ndepaunonzwa kuti shuwa murume mukuru ade kukura kwokudaro ane musatsi wendobvu anoaseguri kunatora ningirikini musikana adedaro kuita mudzimai. Zvinhu zvinosisimudza kupasaurwa kodzero yako yenhengi yefundo. Wangosifana kuva dhokota kana kuti nesi ukonanhengirini usinanga usina atengesa mabhanana anhengi kumagunjo nokaroi asinzi baba wasara kumbauko. Zvinhu zvakare zvozisoka zvinhu zvide pabi yangu kwakupisa kunzoo kuine domo asinzi hiti wevhiya mune nzva yeye nendaya yekuti ukatarisawo kana zvibage zvacho mumaminda umu zvawashuka zvapera nyange kirorofiro. Asi kana ibodzi ndeyekuti rambei musingogukaira mvura ide wanda pabodzi nekutunhumara pamvuri musangonekaire musitandara pazuva nendaya yekuti mune komoka mukawabi yangu chairman mupfurutsa mukorokoro wemashwere. Platinum FM.